Dzimbo dzatinoimba vana kune nzira dzemasoja dziya dzimbo dzataimba dziya nguva yehondo isu. Muchiona tichitaura kudai tichidzoka kwamuri vane veZimbabwe tine shungu nehana dzinodokwaira nekuda kuona Zimbabwe yakanaka. Isu nguva yehondo takanga tisipo kunoita zvechihure. Aya mahure ando asina basa nazvo ava ndo amuri kutungamidza mberi vakanga vachiita baya nekurepa vana nekurepa vakadzi. Isu takanga tisingatodi izvozvo nguva yehondo. Nana baba vamudiwa hatina kumbonoita izvozvo zvakasviba. Ava mahure vaiita basa rekusapulaya sika ndo vakabva vadeedzana chigurupu chavo vakadaiwa isusu toda kunyararidza vanhu vese. Machembera amuri kuona asingaristai asingadi kubuda mupolitiki yeZimbabwe ndo vaive machembera aibatira varume mahure ndo vaimwe vachaita uri mahure munguva yehondo. Isu tichiimba kuti vanhu ngatizvibatei muhondo tikunde hondo, ivo vaita basa rekuhura. Isu taive takachena nana mamanyadza avo taive takachena isu taive takachena. Mawo veterans kuona mawo veterans vose ari kutaura kuti ngatiitei Zimbabwe yakanaka takachena munguva yehondo isu. Mukristo muka tenze akotoma uneno unemu nondo mumaboko enda usangane nemuyedzo shingo umerese kamba utarise mando. Munhu wese ngabude anomira segamba akatarisa mhando. Dzimwe itsitsi dzine vanhu vedu venyika yeZimbabwe. Vanhu avapera vana Daniel Garwe unoona meso akaita kunge shomwayo apera munhu anozvigwarira. Vajare vemuzano vazhinji havadi kunyagwa vapera vanhu ava. Ini ndinoshaya kuti pfungwa dzavo tainzwa vakuru vachitaura kuti wisdom comes with age. Munoda kusvika mese mufe mutsakatike kuti tu pasare pasina continuity sei. Vana Mnangagwa vakatoita zvese zvavakaita vaida vagara pasi vari maadvisor. Vaadvisor akavana vadiki. Nyika iri kuda vana vadiki vanotemwa dzinobuda ropa vofambisa zvinhu zvichienderana netekinoloji yavapo. Kwete kuomera pachinzvimbo ita basa remahure. Kuomera pachinzvimbo so kabineti yetu dhara toga. Chii chinofungwa anonzi Garwe, Daniel Garwe. Chii chakanofunga? Tamutarisa kasoro kangaita ngefeta rezviyo so kasoro kachingofunga zvematuzi nemarara zvoga. Mangwana yadedze kwa huhwi. Mangwana tasvika pamushikisha mhembwe pamukona chando 17 ndo zuva rakadedze kunzi vana veZimbabwe tipinde mimigwagwa tiratidze kunyunyuta kwedu neumbavha huri kuitwa nezvigananda neumbavha huri kuitwa nehurumende inozinza yaMnangagwa neumbavha hwehurumende yechairman Sadaki huri kuitwa Mangwana. Ndoda kungokupaiwo ruzivo nezvandinoona. Mazuva ano ukaona uri pamba uri mwana muri paguru kana pachipari kuona mainini variwo vari kudiwa baba Stereki chera mvura uchiindisa kumba kwamainini koko. Zvino ramangwana iri vakomana vane ukasha nefuturu vakagadzirira kuti demonstration isabudirira ndozvavanoda setsika yavo vanoda zviri zvavo. Saka mangwana kubva nhasi uno manheru ukaona mupostori torera Gemenzi. Ukaona mupostori akanika chigemenzi chake tora gemenzi iroro chipostori anga aerudzi magemenzi as long as ari magemenzi echipostori. Kana vane micheka michena sonesai magemenzi. Mangwana munhu wese apinde mutaundi akapfeka magemenzi echipostori. Tiratidze demo yedu takapfeka magemenzi echipostori kuratidza kuti we are demonstrating peacefully. Takapfeka nguo chena. Mangwana pfekai magemenzi. Torerai mapostori magemenzi haisi robhari. Mangwana ngatipindei 17 takapfeka magemenzi. Musapfeka marigari apfekai magemenzi echipostori nokuti mapostori ndo ari kudiwa kamazuva ano. Saka munhu wese ngaapfeke gemenzi
kona vana madzibaba ari pamasowe paya vakaita munamato wePort River vakatarisa mabvazuva ibai zvimabhegi zvewaitizha tipinde nazvo mangwana mustreet tigoona kuti vanorovani nekuti mapostori ndio mafevorite avo. Mangwana ndo zuva rekuzvisunungura, ndo zuva rekunotaura nhunha dzedu. Kana president Mnangagwa ari president, listening president, mangwana ndo patoda kuti atambire mapetition ezvinyunyuto zvevana veZimbabwe. Zvigananda zvanyanya, machaina ari kupfura vana, machaina ari kuuraya vana, machaina ari kubatwa nemadrugs, vobhadhariswa mari isina kana mushumo. Saka machaina here ndo ari kutenderwa kuba, ndo ari kutenderwa kuuraya vanhu, ndo ari kutenderwa kupinza madrugs munyika. Mangwana munhu wese, vana baba hope ngadzisavatai, nemwana mai tadedzera zuva guru rakadai, ndo pamunoona muchida kupa varume zvikabheji vasingadi kupinda mumastreet mangwana. Murume wako itomubvunza nhasi kuona kuti chikabheji kuti baba muri kuenda kustrike here mangwana. Akangoti nguru musani, tondinika ena chikabheji. Iyi haina kuti toda mapolitician iyi yekuti tobelonga to which political party. No, ngatisunungukei vana veZimbabwe azive kuti wasiya bato rako ukaenda kudemonstration mangwana. Munhu wese kudemonstration. Demonstration inodiwa. Musambodzwa moyo nokudzwa zvisipo. Vanenge kuvhundusira nekakudiko vanokuvhundusirire vanhu. Demonstration kungoratidza zvinyunyuto zvedu. Muroora chaiye pamba kana akuona kuti akuda mba yake tinomona nekuramwa sadza. Vakuru atotozwa kuti murooro unoda mba yake kuti ombonoravirawo kwatisira kane kubikira musana murume wake nekumupakurira zvitete nezvirwa zvimhera manhenga zveuku. Hapana murooro akazombodzi ngaabve pano nokuti aramwire sadza. Saka sei ZANU-PF ichiti kana vanhu voda kudemonstrata, ivo vanoda kuvhiringidza mademonstration evanhu, kutoziva kuti tiri kutadza. Saka mangwana ihome kome atiri kudedzai. Mangwana kumademonstration. Chero vamwe varimo muzani imomo musabhaizwa nezvimatisheti, ivo vachipanana mota dzinodhura nezvikuru, iwope wakatisheti otoona sokuti wadiwa urirema. Mwana wako achidzidza akagara padombo urirema. Kuzvipatara kuna mushonga for us all, masuweji ari kuputika for us all, magetsi ari kuenda for us all, mvura haisi kubuda pamatepi for us all. Ndo basa rehurumende. Hurumende ine mari yekutambisa, vachitengera vanhu vanenge vatambisa magaro mota. Isi tichimwa mvura iri kunhuhwa madhoti. Wosapota zvinhu zvakadero. Kona uisapota hurumende isiri kuita zvinhu zvakanaka uri benzi. Mapenzi eZANU tiri kukudai kudemonstration mangwana.